Kuitiswa bonde negudo baboon chairo mushure mekunge ndaendeswa vacation for my birthday. It was a birthday present. Mushure mekunge ndatanga kudanana nevamwe baba. Nyaya iyi yakaitika when I was in my early 20s. Ndakange ndichidzidza paPolytech muHarare. Pari zvino ndiri mudzimai, ndine makore 46 years ekuberekwa. Ndakazototadza kutoita mwana. I hope kuti nyaya yangu iyi ichisanganawo nemusikana wechidiki anogona kunge achiri kuuniversity, kucollege, kuhigh school kana kuti asati apinda muwanano, nevamwe vanenge vakapinda muwanano dzacho but they are not satisfied with their husbands. Kunze uko unogona kuwana, uchavawana varume vekufara navo, but in the end unokwanisa kuzosangana nemunhu anozokukanganisira upenyu hwako. Upenyu hwandinorarama, hwandararama, hwekugara ndichitukwa nevarume vakasiyana siyana mushure mekunge ndabvisirwawo mari, ndobva ndanzi uri ngomwa. Upenyu hunorwadza, ende kuri kubva nematambudziko angu ndinokuziva. Ndinotomboedza kudzifambira nyaya dzacho, asi mukoma baba ivavo vakafa vandiganyira. Saka nekuda kwekuti ivo kufa kwavo kwavakaita havana kukwanisa kuwana munhu wavakazosiyira gudo ravo iroro. Pandakazoenda ndichinokumbira ruregerero kumudzimai wacho, akaseka akati, wow, ndiwe umwe wevasikana avo vaindishayisa zororo mumereji yangu. Kubva zvawainge uchida wakazviwana. Saka vakabva vanditi pinda mumotikari. Ndainge ndiina vatete vangu, takange tisingazivi kuti vari kuenda nesu kupi. Takazoona tava kupinda mumakuva, ndikafungidzira kuti maybe vainge vachida kuenda kunondisunungura paguva remurume wavo. Tasvikako kumakuva, takange tiine hanzvadzi dzavo mbiri, ndobva vatanga kutuka murume wavo vakati, ndakuunzira imwe mhuri yako iri kuti yatambudzika, hameno chipedzera naye. Ndobva vapinda zvavo mumotikari vakatisiya mukoma kumakuva ikoko, apo takange tisina kana mari. Ndo pandakaona kuti kutamba nevanhu vakaromba vanogomisidzira vakupinza munyatwa. Nyaya yangu yakatanga pandakange ndichiri mumasvingo. Ndakabviswa mumasvingo nevabereki vangu nekuda kwekuti ndakange ndiri munhu ainge aine musikanzwa. I was supposed to be a teacher. Saka ndiri kuteachers college ikoko ndaita mimwe musikanzwa yekuti hakuna munhu akange asingandizivi nekuda kwenhau dzevanhurume. Vabereki vangu vakaona kuti mwana kana ainge achazongoramba ari mumasvingo aikwanisa kuzokanganisika future yake. Vaifungidzira kuti ndaitopfuurirwa nevamwe vasikana vandaiwirirana navo, izvo kwani kwete. Ndakange nditori munhu aitopa vamwe vasikana vandaitamba navo peer pressure, vaizotogumisidzira vava kuda kuzviita inini. Vakati vandibvisa mumasvingo, ndokubva ndachizotanga kugara nevamwe amainini vangu, my cousin sister yamama vangu. Vakange vachizivikanwa nekurova, vairova kana vana sekuru, hanzvadzi dzavo. Ndakati ndava kugara mubudiriro, ndichigara mubudiriro kudaro mukomanashi, ivo vakazosvika pakuzviona kuti mwana uyu haatoteerere, ende kunyange ukamurova haana kana chaanombotya kana kuvhunduka, because shamu ndainge ndakatoijairira nekuti ndakatanga kuita musikanzwa yevakomana ndichiri kumagrade 6. Ndairohwa nababa vangu kusvika vava kudikitira vachindirova, but ndaingodzokorora futi. Ndaita sekunge ndakange ndiri munhu ainge akagarwa neshavi rainge rigere paari. Saka ndichigara mubudiriro kudaro, ndakadanana nevarume vakawanda. Pandakaona kuti amainini vakange vasingachadi kugara neni, then ndo pandakabva ndachizotiza, ndikabva ndachizotanga kugara muAvondale. Ndainge ndava kugara ne-one of my friend uyo akange achidzidza paPoly pandainge ndichidzidza zvekare. Saka ndakambogara naye zvakanaka, but nekufamba kwenguva he started to complain. Macomplaints ake akange ari ekuti inini ndiri kungongwavha-ngwavha, chako chaunongoita iwe ndechekuti unenge uchingodya chikafu changu, apa rent ndini futi ndinobhadhara rent. Ndakabva ndati kufunga ndikati saka ndodii. Iye aitawo zvekutengesa muviri wake. Ndakabva ndachizotanga kufamba naye. Mukufamba naye ndakatombosangana nevarume vakati kuti vamwe vakange vari varume vevanhu vaitozviudza kuti
vainge vachitoda kutosiyana nevakadzi vavo, but nekuda kwekuti ndakange ndisingagutsikani, ndaikwanisa kuti ndikafambidzana nemurume anenge aine mari dzake achitoti anenge achida kuti tinge tichizova tose muwanano. Ndaizongoti kana ndikati dhuu kufunga, ndikatanga kufunga nezvazvo, ndobva ndati but baba ivavava vangazondiafoda zviri nani kuti ndingogara ndichidanana nemaboyfriends angu andikudanana nawo emuwando. Saka izvi zvaizokonzeresa kuti ndinge ndichizoita multiple boyfriends. Upenyu hwakafamba kusvika ndichizosangana noumwe mwana wevamwewo pastor, vakange vari pastor vekuForward in Faith. Aindida mukomana iyeye, paari ndikadai ndakawana ruponeso rwangu, because aiti kana akaenda neni kuchechi kwavo ndaimanifesta kutobuda dhimoni every Sunday kungonamatirwa, ndaibva ndatotanga kutomanifesta. So ndakaona sekunge akange ava kutoda kutondikanganisa, because aindimanikidza kunamata, kutsanya, uye zvekare zvimwe zvataita ndainge ndisati ndakazvijaira zvekuti munodanana hamutendedzwe kuti munge muchikisana or kuita anything zvinenge zviri intimate. Ndaitomuona sekunge akange ari munhu ainge akapusa, but now at my old age I am regretting mukoma. Zvimwe kudai ndikadai ndakazotogumisidzira ndatova kana amai mufundisi wesangano, pamwe ndikadai ndakazotoita vana vangu. Saka mukurarama imi munenge muchizvidza kuti muri maslay queen, unenge uchitosangana nevarume, uyo murume waunenge wakapiwa naMwari, but nekuda kwekuti upenyu hwako hwaunenge uchirarama iwewe unenge uchizviona sekunge wakanyanyisa kungwara stereki, unenge uchiramba varume avo vaunenge uchipiwa naMwari. Ndakazorwadziwa because he later got married to one of my best friend. Vakabva vaenda kuAustralia. Pane kamwe kaprogram kakamboitwa kudhara, vanhu vaienda kuAustralia vachitonoita macourse semanesi ikoko kuAustralia. So vakatoenda sekutamba sekuseka. Ndakazoti zvino mumarelationship ndava kutanga kutambudzwa nevarume, because there is a certain age, ipapo pandakange ndiri kuma early 20s, murume wose ainge achindida, and ndini ndaitoita zvekutodhumanisa varume because I was still young, and ndakange ndichiri nechoice, ndaichuza varume vandainge ndichida panguva yandinenge ndichida. Makore akati achifamba, ndava kuma late 20s, ndakaedza kupinda mumamarriages. Ndaiti ndikapinda muwanano awainyatsokuona kuti hazvina kumira zvakanaka. Murume waunenge uchiona sekunge aimbokuda kana mava mumarriage aizokuratidza kuti anenge asitomborina kana basa newe. Saka ndakati ndisati ndaroorwa, when I was still in my early 20s, ipapo ndichangobva mukuramba mwana wava mufundisi. That was when pandakazoendeswa kuVictoria Falls. I still remember that birthday. Ainge akandikumbira kuti tinge tichizoita party yebirthday rangu kuchechi kwavo kuZayochi, but I then waited until the last minute ndokubva ndamudza kuti ndainge ndakumbirwa namama vainge vachida kuti ndinge ndichienda kunoona gogo kumusha, but it was a lie. Ndakange nditori nemission yangu yekutoenda kuVic Falls. So ndaiva ndiine imwe mbinga yangu yandaidanana nayo. Mbinga iyi akange ari muZimbabwe, but ainge akaroora mukadzi wekuMozambique. Ainge ari munhu aibata-bata mumotikari make, zvisinei nekuti anenge achifamba neBenz kana kuti BMW kana kuti Range Rover. Maigara muine tsvimbo dzechivanhu nebakatwa, uye zvekare nemuseve mumotikari yaanenge achifamba nayo, nemachira emidzimu. Aiva nehari zvekare yaaipota achindibatisa pandinenge ndiri kumaperiod. Akaenda neni kuVictoria Falls. Tiripo mukomanashi ndakanakirwa neupenyu, ende akange akandivimbisa mari yakawanda. The last day before we could return back to Harare, the last night, ndakati ndakarara, ndakatanga kurota ndiri musango. Saka ndichifamba kudaro ndiri musango, ndopandakangoona umwe mudhara akange ari chikuru akabva atanga kundiseka. Zvinova zviri zvinhu zvakandikatyamadza kuti ko mudhara uyu anogondiseka kuti ndaita sei, because kundiziva haandizivi, kungondiona ava kutotanga kutoseka. Akaramba achingondiseka mudhara iyeye. Ndopandakazozvitarisa apo paainge akandinongedzera, ndokubva ndachizoshamisika. I was shocked mukomanashi kuona zvandainge ndava. Ndainge ndashanduka ndikaita gudo chairo chairo, ndainge ndatova vheni.
Saka ndichifamba kudaro ndo pandakabva ndachizoona mamwe makudo, ndokubva ndajoina makudo aya ndikatotanga kutofamba nawo makudo iwawo. Ndichifamba kudaro ndiri pakati pemamwe makudo, izvi zvaiitika kuhope kwangu, ndo pandakabva ndachizoona rimwe zimukono racho rakabva rauya pandiri, rakatanga kundinanzva kunenge kwakavanzika. Saka ndakabva ndapepuka because ndakavhunduka. Zimukono iroro rakange rava kutoda kutoita bonde neni. Ndakati ndichinovhunduka ndo pandakaona kuti mbinga yangu yakange iri pamusoro pangu, akange ari busy achiita bonde neni mudhara iyeye. Zvinhu zvakandikatyamadza kuti ndainge ndichirota ndichiitwa bonde negudo, kunomuka ndikaona mbinga yangu yakange iri busy ichirara neni. Saka ndakange ndichiri kuhope. Hope dzandainzwa ipapo dzakange dzisiri normal. Ndainzwa hope dzemunhu aiita sekunge akange atova nemazuva asingazivi kunonzi kurara hope. Saka ndakabva ndatanga kutotsumwaira zvekare. Ndiri pakati pekutsumwaira kudaro, ndakabva ndavhura maziso angu. Ndavhura maziso angu ndo pandakaona kuti mbinga yangu ndiyo yainge iri zimukono riya regudo pandainge ndaona hope kwangu. Chituko ichocho chakandikatyamadza. Chandakangokwanisa kungoita ndechekuti ndakangoridza mhere. Ndaridza mhere mukoma ndokubva ndapepuka. Ndakabva ndaona mudhara uya wandakange ndakarara naye ainge arara zvino parutivi rwangu, achiita sekunge pakange pasitomborina kana chainge chamboitika. Zvakandikatyamadza mukoma She zvakaitika ipapo. Saka takazoti tamuka mangwana acho makuseni, akabva andipa my excuses, akandiudza kuti he was supposed to go to Zambia. Ndainge ndichazoendeswa kuHarare neumwe driver wake. Handina kana kumbopikisana naye kana kumboita naro because ndega ndainge ndava kutonzwa ndichitomutya. Saka driver akazouya ndokubva achizonditora. We drove back to Harare pasina kana ainge achimbotaura neumwe munhu. Driver iyeye ainwa mushonga, mukoma aita sekunge munhu ainge akanyikwa mubute kana kuti mumishonga yechivanhu. Ndainzwa kuda kurutsa. Ndasvika muHarare ndakabva ndapiwa mari yangu, then I returned back to Avondale. Ndakaita pamuviri mukoma, asi pamuviri ipapo pakanyangarika. Ndakabva ndavaramba baba ivavo. Ndaitovatya kuvaramba because akange ari munhu ainge achiita zvepolitics. He was a nephew of a politician. Saka ndaitotya kuti kana ndikavaramba vaikwanisa kuzondishungurudza because ndainge ndakambowana mukana wekutaura ne one of the ex-boyfriend. Akanditi uchazozvigona here because kunyange kwandiri vanombopota vachidzoka vachiita zvavanenge vachida neni, apa vanenge vasingashandise protection. Saka pandakavaramba, to my surprise, ndakatovanyorera an SMS apologizing kuti I was the one that was wrong. He was a good guy and I did not deserve him. Chishamiso mukoma ndechekuti ivo havana kana kumboita hanya nazvo. Vakangonditi it is okay. I knew kuti tainge tichazongorambana zvedu nekuda kwe-age difference. Vakanditi I wish you very well. Kana uchitoda mukomana anogona kukuroora, you can tell me, ndinokutsvakira munhu anogona kukuroora. Ndikabva ndati no, it is okay. Zvingazoita here kuti unganditsvakira hama yako yekuti inozondiroora, yet we used to sleep with each other. Zvisinei mukoma, ndakabva ndawana umwe murume ainge achitondirwarira zvokutodaro. Pasina kana nguva mushure mekunge ndamubvuma, akabva ati ainge achida kundiroora. Akabva andibvisira mari, ndabvisirwa mari, nhumbu yakaramba kubata. Ndainge ndava kungogara ndichishungurudzwa nemurume iyeye. Ndakasvika pakungosiyawo marriage yangu. Mukufamba ndakatanga kuudzwa kuti ndainge ndakaiswa zai muchibereko mangu. Sezvo ndainge ndakaiswa zai, hapana pandaikwanisa kuzobatira pamuviri. Ende zvichokwadi kubva zvandakarara nababa ivavo tiri kuVictoria Falls. Ndaigona kuita maperiods asinganzwisisiki kuti ndinongoita maclothes kwezuva rimwe chete zvobva zvatovharana. Zvino pakadaro nhumbu yacho yaigona kuzobatira here. Makore akafamba kusvika ndapinda mumarriages anokwana iwo kuita 4. Ndichizobuda mumarriages imomo ndichitukwa kunzi iwewe uri ngomwa hauzvari. Fast forward, I then got married again. Murume akati anondida, but mukomanashi vana vaakazoita vemudondo
vakawandisa. Akangonditi, saka iwe unofungidzira kuti ndingasvika pakufa ndisina kumbogara ndakaitawo mwana here? Ndakati ndinokuda, but I also want to secure my father's name, zita rababa vangu risazokanganwikwa kana kurova zvekare. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinondirwadza pasituation yangu, kuti pandinotofamba ndinotoudzwa kuti ndakatogadzirwa nemurume iyeye. Vana vake vanotozviziva, nemukadzi wacho ainge ava kutozviziva kuti ava ndiamai nemi, because ndakaenda kwavari navatete vangu sezvandainge ndakaudzwa patakafamba, tikanzi munoenda munokumbira ruregerero, tsvaka vatete vako vaunoenda navo, then amai guru vako vachazokuudza kuti ivo vanenge vachida chii chaizvo kubva kwauri, vakangokuregerera chete. Saka vakati, don't get me involved. Uri umwe wevakadzi avo vaindishungurudza vachinditambudza, because murume wangu aiti kana aini musikana wechidiki akaita sewe wanenge achidanana naye, kana pamba ndainge ndisingazivi kumuona, vaitochema vachiti, maitomboendeswa kunana Victoria Falls, isusu takange tisina kana kwataimboendeswa isu, kunyange kunzi tafamba tose taendawo kana kumashops kungonodyawo kana pai zvayo, mune laki maiendeswa kunana Victoria Falls. Ndokusaka vakazoita kakundishotesa, ndokubva vachizoenda neni paguva remurume iyeye. Dambudziko randiunza pano ndiroro mukoma. Handizivi kuti vana chiremba vangati kudii nenyaya yangu, because ndinonzi handina kana dambudziko, ndinogona kuzvara ini, but ndakasungwa chibereko changu pamhiko dzandakaitirwa ndichiri mwana mudiki pandakaendeswa kuVictoria Falls. Ndingazoitawo mwana here ndava kuma late 40s kudai? Ndoita zvesperm donation here muno muZimbabwe? Kana ndikada kuita izvozvo zvemasperm donors ndinotangira papi? Handitorina kana ruzivo. Ndotodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Chimwe zvekare mukoma chandoda kuti munge muchindibatsira nacho, kana muine muprofita wamunoziva personally imimi, ndipewo mafoni numbers ake ndimbotaura naye ndinzwewo kuti anogona kundibatsira sei. Kusvika pari nhasi ndine dzimwe hope dzimwe dzinotondiconfuse, ndinogona kutorota nditori gudo ndichitofamba nemakudo, ende ipapo pandinenge ndichirota ndichifamba nemakudo sezvakaitika last week. Ndakati ndabva kuchechi kunonamatirwa nomumwe muprofita, saka ndakange ndiine minamato yandainge ndakapiwa. Ndakanzi minamato iyoyo usaishandisa kana uine munhu waunenge wakatsamwidzana naye. Saka mumafamilies kuti vanhu munogona kungotukana. Saka pane nyaya yakataurwa pagrupu, ini handina kubvumirana nazvo, because ndine umwe munengina wanguwo ane zvake zviri kumunetsa. Saka ndakange ndava kunetsana nevamwe vanasisi vakuru, ndikati dzangu nyaya ndo dzamuno ignore kana ndikadziunza muno mugrupu, but uyu kungonetsana kwaita nemurume nekudzoka kumba mava kutoti anofanira kuti ange achifambirwa kuti tinge tichiziva kuti chirikuda kuparadza imba yake chimbori chii. Ko isu vamwe takapinda mumamarriages mangani, vana mukoma muchidya mari, but pose pandainge ndichiti ndinoda kuti munge muchifamba neni makange musingadi kufamba neni. Saka ndakabva ndatukana nevamwe sisi vahombe. Tatukana kudaro ndasvika kumba zvakange zvisingaiti kuti ndige ndichishandisa minamato iyaya, ndobva ndaregedza kuishandisa. Usiku ihwohwo hakuna kurarwa mukoma. Ndairota nditori pakati pemakudo ndichitokwira miti. Pandakamuka, what shocked me mukoma nashe is that ndakange ndakatobayiwa nemunzwa ndiri kuhope, ndiri gudo kudaro. Pandakange ndiri mune umwe muti ndakaona nyoka, ndokubva ndakwakuka kubva mumuti muya ndichinojambira mune umwe muti. Saka ndichinomuka ndainge ndabayiwa nemunzwa. Pandakamuka ndakatoona kutoti ndainge ndakabayiwa nemunzwa pachidya changu. Zvakandishamisa kuti zvinoitika kuhope zvinobva zvaitika zvekare in real life. Ndinogona kurota ndichifamba mujecha, pandinomuka makumbo angu anenge akazara zvekare nejecha. Saka ndo zvimwe zvezviitiko zviri kuitika muupenyu hwangu. Ndibetsereiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana kuri kunzi unenge uchizviidza slay queen, just know kuti
pane nguva yokuti zvose zvinodarika, varume vose vaya vanenge vachikurwira vachiti vanokuda, hanzi zvinosvika pekuti ndiwo unenge wava kutovatsvaka varume usingachavawani. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitsaurei navo mucomment section. Kana kuri kunziwo munenge muchiziva kwavanokwanisa kuenda kuti vange vachinonobatsirika, you can come to my inbox and then obva mandipa mafone numbers enyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma kani, ndine pain yakanyanyisa. So zvakaitika ndezvekudai, takange tiri muSouth Africa, tainge tichiraramisana mune zvakanaka inini nemurume wangu. So I had a friend of mine who did this. Then I convinced my husband kuti ange achiitawo barika repafoni. But zvatova serious kutaura kudai so. What happened is that I had a friend of mine uyo akabatira murume wake messages. Akati amubatira messages ainge achidanana nomumwe mukadzi wekuAmerica. Mukadzi uyo akazotosvika pakuzotoendesa murume wake ikoko kuAmerica, but vakange vava kutoita kabarika kavo ameno kuti vakange vachizvifambisa sei. So mukadzi yeye wekuAmerica akange ari munhu ainge aine zvimari, ndokubva achizobatsira friend yangu kuti ange achizobuda muSouth Africa kwava kubva achizouya kunoku kuUK, ndokubva achizotanga kushanda. So the husband was moving between America neUK. Iko zvino zvomurume wacho ava permanently based muno muAmerica, but amai ivavo havazorore, vanenge vangori mundege vachiuya kuzoona murume. Vanogara vose musame apartment kana vari kuno. I had my friend achitoti even the bedroom, they share the same bedroom kana vari kunoko. Saka ndakaona sekunge zvainge zvakanaka, because pandakamubvunza kuti why did you agree, akati Gulezi anotovati Gulezi nekuti ivo vakuru kwaari nemurume wake. Akati takazviona kuti Gulezi semunhu ane mari ndiye munhu anogona kutibatsirawo in life, saka ndakati why not, plus munhu ari bomb ane mwoyo wakanaka. So I then started to think about it. Chakazoita kuti ndige ndichizozvimanikidza kuita decision yakadaro, ndakange ndava kuona kuti kubasa kwacho kwainge kwava kutaurwa nyaya dzemawork permit, plus murungu akange asingachadi kuti bhadhara mari dzedu tichishandisa maakaunti emukuru. Aingoti mukuru yenyu inondibhohwa this and that. Saka takabva taona kuti nemurume wangu muSouth Africa takange tisisina a brighter future. So what we did was that takabva tatanga kufunga ndezvekuti tinge tichizokwanisa kuuya kuno kumberi kwemakungwa. Mukana wainge uripo, but painge pachidiwa 8,000 pounds kuti ndike ndichigadzirirwa mapepa ekuuya kuno kuUK. Zvadaro mukomanashe ndakabva ndachizokumbira best friend yangu, ndakamukumbira mari, akanditi shamari mari handina, but ndikanditaure naamai guru. Akabva aforward a voice note kuna amai guru vake vekuUSA. Vakabva varesponda vakati, I have a friend of mine who is in a similar situation, but ari kudawo murume wekumusha. Ameno kana vachida, they can do their polygamy, zvisiri official. Mukoma zvakandibata, ndikati ndava kutotengesa kamurume apa, but chekuzviita pakange pasina. So this friend iye zvake ari kuCanada. Ndakabvuma mukoma nemurume takange takangoita maagreement ekuti anongotaura naye mukadzi uyu, anongotaura naye chete pafoni pangu. So that is what we had agreed to do. Saka murume wangu mazuva ekutanga akange asina dambudziko nazvo, ndozvaainge achiita. But vakazosvika pakuita communication dzavo ndokubva vatanga kutaura vari vega in secret zvandakange ndisingazivi. Mari yakauya, ndikabva ndachizoita COS, but ndakaita rekutengera. I then came here to the United Kingdom, zvose bo. Murume wangu, I love him, I will die for him, I will do anything for him. Dambudziko riripo nderekuti murume wangu akazondiudza kuti iye ava serious naye mukadzi uyu wekuCanada. Ari kutaura zvekuti tinge tichimboenda kuCanada sort of like on a holiday, but tinge tichigara kumba kwavo amai ivavo. Ari kuti I do not want to do these things
without your involvement. Ari kuti zvakatoitika anotoziva part of my body zvichireva kuti vakatumidzirana mavideos nemapictures enhengo dzavo akati saka tava kutozivana, there is no more turning back, plus munhuwo akatiitira zvakanaka, we don't have to do bad things to him. Handiziviwo kuti mukoma munozvionawo sei, ndibatsireiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Hanzi ndo nyaya iripo, ndo nyaya iri paground. Kwava naGulezivi kuCanada avo vakavatumidzira 8,000 pounds iyoyo, saka vari kuti munhu ngaambouya kuno kundenge ndichimbomuona. Murume ari kuti handikaende ndiri ndega, and tose on a vacation from UK to Canada tichinoona munhu uyu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaureini zvayo nyaya iyi mucomment section, the things that we will do for money. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi kikikikiki nhaya zvino zvindazoneta manje nekudya vana vepaUZ nemacolleges akasiyana siyana nevamwewo vakadzi. I am a fake mbenga, ndinoita zvekutengesa mafoni, ndiri murume ndiri makore 32 years ekuberekwa, saka I live a luxury lifestyle on social media. Tinenge tichingotsvaga zvedu malikes necloud. Vazhinji vanotofungidzira kuti nditori munhu ane mari, ko girls varinenge rava kuzoita kuinbox, so rinenge rakaita kuzara kuinbox tichifungidzira kuti nditori nemari zvekutodaro. I can go on a date ndakangobata kana ka$20, but musikana anotofungidzira kuti ndatospenda mari yakawanda paari because motikari randinosvika ndichidriver, so kana iye anotorwa neconfusion, then ndinozongotsvaka hangu zvekuzongomuvharavhara nazvo. Vazhinji vandinorara navo vanotofungidzira kuti ndinenge ndichivada. I have impregnated vakadzi vevanhu nekuda kweflash lifestyle yangu yandinayo on social media. So mukoma ndakapinda mulife iyi nekuda kweimwe best friend yangu uyo aiwanzokuya kubasa aine kana G-Wagon kana rimwe zimotikari rinodhura. So she then told me kuti pane rimwe timu iri vanhu vanenge vakaberekerwa mumafamilies ane mari, saka they can rent out luxury assets avo to you for a few hours. So ndinogona kutotora kana musikana ndotoenda naye kuBorodile, otofungidzira kutotipa dheni pangu, but ndinenge ndatorenta dheni iroro ndinogona kunge ndarirenta kana zve3 hours or maybe 2 hours. Munhu otofungidzira kuti this time around ndazotowana munhu wangu. There was this other girl wandakambounza pane imwe imba iri kuBorodile. She was even praying achiti Mwari makanaka kutopfugama, achifungidzira kuti ndiri mbinga yemachokwadi, izvo ndainge ndatorenta dheni iroro kutorenta motikari. So sometimes vamwe vakadzi vanenge vatori overseas, anogona kutouya kuno kuZimu achitofungidzira kuti ndatozviwanira mbinga yangu yemuZimbabwe, totonorara kune rimwe zidheni rekuti iye anenge achifungidzira kuti apa ndazowana munhu ane mari. I'm just doing yavanoti fake it until you make it. So right now ndine mumwe musikana wandiri kufambidzana naye. Musikana uyu ari kuChina, she is still at university. Ane nyaya yakandiudza kuti iye sezvo ari nherera, she did not want to sleep with a guy until she gets married. Saka ndiri kutya kuti ndinogona kumukanganisira future yake, but ari kuti pauri, I have seen kuti you are the one that I want. But what she does not even know is that no, isusu zvedu vamwe titongoripo pakutongotambisa future dzevana vevanhu. Should I let this girl go kana kuti ndongoita zvandagara ndichiita? I feel as if kana ndikamukanganisira mwana uyu, I will never be able to forgive myself for the rest of my life, because akandiudza kuti iye, she is an orphan, she is on sponsorship ikoko kuChina through her church. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu wei. So kuBhorodho kutori nedzimba dzemarentals whereby you rent out a house for a couple of hours, wototora mapictures on social media wototi imba yangu. Zvakangooma hazvo vedu wei.